Zvizvarwa zveZimbabwe zvakatyamadzwa zvikurusa mushure mekuona picture iro riri kutenderera pasocial media remukadzi ari muhospital akapfekedzwa kadhibhokisi iro rakanamirwa paruoko rwake pachinzvimbo chekuiswa plaster. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe kana kuti follow, mobva malaika nekusheyawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mudzimai uyu mumwe wevakaita tsaona ichangobva kuitika yebhazi reUrban Connect pamwe nerori muna Beatrice Road pedyo neLutumba Tollgate. Anga achida kurapiwa nechimbi-chimbi. She needed urgent medical attention, asi nekuda kwekushayikwa kwezvekushandisa, vashandi vemuchipatara vakazotoita zvekugadzira riri kadhibhokisi. Chiitiko ichi chafumura kuoma kuri kuita nyaya dzehutano dzehealth system muZimbabwe, apo hurumende iri kutadza kuprovhaidha zvikwanisiro. Vatsoropodzi vanoti hurumende yatadza kukoshesa utano nemamiliyoni emadhora anonzi ari kupambwa nezvigananda zveuori matop officials vakuru. Mashoko ari kubuda anoratidza kuti zvipatara 6 macentral hospitals emuZimbabwe anongoda $60 million chete pagore kuti zvishande zvakanaka, asi zviri kuramba zvichinetsekana nekushayikwa kwemishonga nemichina yakakosha. Zvichakadaro, zvinhu munyaya dzezvematongerwo enyika zvingori manyama amire nerongo, sezvo bato riri kutonga rakanangana nekutora temo yechitatu vasinei nekugadzirisa nyaya dzechimbi-chimbi munyika. Tsaona yacho pachayo yaisiririsa uye vanhu vazhinji vakashayika, vamwe vakakuvara zvakaipisisa munjodzi iyi. Vanhu pasocial media vakazara nehasha, vazhinji vachipomera huori hwehurumende mhosva yekutambura kwevanhuwo zvavo, vachiti hurumende inokoshesa kutengerana motokari dzemhando yepamusoro-soro dzinodhura pachezvavo, muzvipatara musina mishonga chero mapainkillers. Chiitiko ichi chawedzera kurudziro yekuti pave nekuzvidavirira uye shanduko yechimbi-chimbi muurongwa hwezveutano hweZimbabwe.